Spokesperson waNelson Chamisa Promise Mkwananzi oya otaura mashoko aiwa achipfumura plani yakarongwa naED Mnangagwa yekuda kudeharmonize ma-elections emuna 2028. Anoyanyasa kutsanangura zvese kuti aiwa plani yake taiona, ploti yake taiona. Sana pina mashoko atakuna Promise Mkwananzi aiwa ndipo paipe pando kuti bva subscribe ubva walaika utina on the bell icon. Notana pendo pakanyora chiti the tragedy is that Mnangagwa intends to deharmonize the next elections, meaning that the general elections would still take place in 2028 and only the presidential would then take place in 2030. So even for our self-MP buddies, not all of them, by the way, the extension would only benefit ED Mnangagwa. Let us not betray the people. Azvibhadhari #rezvemudangarawo ndo mashoko anotogwa pana pana Promise Mkwananzi achiti aiwa ndo plan yakarongwa naED Mnangagwa kuti aiwa ma-presidential elections anozongoitwa mana 2030. aiwa zvobva zvanyasa kufavor iye zvaanonyasa kuda. Saka chimbotiudze mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pe-extension yake kana kuchinja constitution kurutagwa nevakomana ava. Munoti kudii? Munoti ED Mnangagwa aramba chitonga seslogan yavari kuchanda mazuva ano vachiti aiwa 2030 ED Mnangagwa anenge achikutonga. Pinai comment section medu mbotudza mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai comment section medu, subscribe, like, chinotina on the bell icon.